nhasi tatire daiti mhanye kwaMurewa kunonzi iko kwaMusani uko tauya kuti tizoite hurukuro nemudzimai wamadzibaba Ishmael Chokurongerwa. Amai makadii? Tiripo makadii? Aiwa, tinofara, tinokutendera zvikuru sei nekutipawo kana muone kuti tigone kutaura nemi. Aiwa, kana. Chekutanga vatariri vangada kuziva kuti munonzi ani? Ini ndinonzi Tendai Mahara. Alright mama, tochipinda munyaya yedu zvizere, tikadawo kuzivawo kuti mutirondedzerewo kuti muzosvike pakuroorwa namadzibaba Ishmael zvakafamba sei? Isusu inini ndaigara kuHarare. Ndaigara kuGreenville 3 ndaishanda basa remumba. Saka ndopandakabva ndatanga pandakasanganidzana namadzibaba. Vanonzi ndivo madzibaba Ishmael. Tichibva ndatowirirana navo. Tichibva ndatotanga kufambidzana kusvika pandaishanda kuya samakazosvika kuya kuzondona pandaigara. Ndichibva ndavaratidza mai vandaishandira. Ndichibva ndavati ndiye mukomana wangu wandikuita vandiri kufambidzana naye. Mamwe wavo vachibva vati aiwa hapana chakaita chakaipa. Vachibva vati aiwa ari raiti zvakanaka. Saka kubva ipapo wanguva kutotanga wachiuya wachindiita wachindiona kumba. Kusvikawo wachibva wazotaurawo namai vandaigara navo. Panguva kuya kwawaita waitouya vane munin'ina wavo waiuya naye aiitwa Eddington. Ndo munin'ina wavo waiuya naye vachifambidzana naye vachiuya kuzondiona. Panguva iyoyo wanga watori neurongwa hwokuti vakuda kutondiroora zvakaita sei mune zvakanaka, asi vakazokundikana vachibva vataura namai vandaigara navo kuGreenville 3 vachibva vati aiwa munhu anonzwisisa ende ndamaona kuti ari raiti. Saka vachibva vakumbira vachibva vati mama zvinhu zvakandiomera, saka ndakuda hangu kuti nditore mudzimai munonditendera here kuti ndiite sei ndimutore. Saka vachibva vatonditora wakatouya nemunin'ina wavo iye vachibva vatonditorera mumaoko mamai vandaigara navo Greenville 3. Tichibva taenda kunogara kuBudiriro Rutundu kwavaigara vachigara nemunin'ina wavo. Saka tichibva takagara nguva yakaita yakati vachibva vazotuma mukoma wavo kuenda kumusha kwedu. Vachienda kunotaura kumusha kwedu kwaMutuku. Vachibva vaenda kwaMutuku vachibva ndanotaurana nasekuru vangu. Nokuti panguva yacho ini takakurira kumusha kwamai. Takarererwa kumusha kwamai ikoko. Saka panguva iyo tisati taendeswa kumusha kwedu chaiko. Saka panguva yachona iyoyo wakaenda kumusha kwandakakurira kwandakazvirirwa pana sekuru. Vachibva vaenda kwamukuru vachibva vaenda kunotaura nana sekuru vachivaudza kuti ndisu tine takatora mwana wenyu. Ana sekuru vachibva vati hapana chakaipa. Iye ngaaite sei ngaauye kuno. Isusu tine zvatinoita takasiyana nemi mazizuru. Saka iye ngaachitanga aita sei auya kuno. Ini ndichibva ndaita sei vachibva vanditsvagira mari. Ndichibva ndaendawo kumusha. Ana sekuru vachibva vati wazvipira here kuti umiswe zvinhu. Ndichibva ndati ehe. Vachibva vataurawo ana sekuru zvavaida kuti mukuwasha wavo waite sei avabvise. Vachibva vanyora pepa ravo vachibva vanyora list yavo yezvinhu zvavaida. Ndichibva ndabva kumusha. Ndichibva ndauya kuBudiriro. Ndichibva ndavapa murume wangu madzibaba Ishmael. Ndichibva ndavaratidza kuti ndozvataurwa nana sekuru vachibva vati ndazviona asi ko zvinezvi handisati ndane mari. Asi kana ndazoita mari ndichazoita sei? Tichazoenda kunoita sei? Kunobvisa zvataurwa nana sekuru. Ndopadakabva tagara
nguva yakatoti ndiko ndazobata pamuviri pemwana wangu kutanga musikana. Ipapo wakanga watori muchitendereri chichipositori pandaongosati panguva yacho nayo asati ndisati akupinda masoro. Kumakore apiri inini nguva yacho nayo ndakatorwa nemurume wangu 1995. Okay, iwe wasati wakumasoro nesi? Tese tisati akumasoro. Saka ndibva ndatakura nhumbu yemwana wangu musikana iye ndibva ndazomusununguka muna 1996. Ndiri mudzimai wekutanga? Ndiri mudzimai wekutanga. Hamuna kuroorwa here muri pasi pemakore? Aiwa, ini ndakatoroorwa navanhu 22 years. Ngatiende pakuzoti vakutanga kunamata. Pakutanga kunamata. Pakutanga kunamata kwenyu zvakafamba sei? Pakutanga kunamata takatanga kunamata chechi yatakatanga kunamata tapamwe chete. Takatanga kunamata yainzi New United Faith Apostolic. Inotopindwa neavo anonzi Aaron wedu echino. Ndiyo chechi yatakatanga kupinda iyo tichitonamata tiri pamwe chete. Chechi iyo kuzosvika madzibaba wazoti inini handichakwanisa kuti ndipinde ikoko. Ndabuda ndakuenda kumasoro. Saka inini ndichibva ndatombotogara nguva yakareba ndisingaendi zvangu kumasoro, ivo vachimboenda zvavo vega. Chibva ndazoti hazviiti kuti inini ndinamatoku ivo vachinamatoku isu tiri baba namai. Rege ndichimboenda zvangu kwavari kuita sei kwavari kuda ikoko. Chibva ndatotanga kunamata. Takatanga kupinda masoro 1998. Ndobva takatanga kupinda masoro. Api aitungamirwa nani? John Masowe. Nguva yacho naSowe iroro raitungamirirwa namadzibaba nenini. Ndo vairitungamirira. Okay, maipindira kuri kupinda? Taipindirira pabudiriro. Okay. Handi pane nyaya ndonga mama vangu kuzviziva. Pane nyaya dzakawanda dzavari kupomerwa nadzavakatosungirirwa. Dzekunzi vairara navana vadiki, vari kurambidza vanhu kuenda kuchikoro, kurambidza vanhu kuenda kuhospital. Hamene ndingade kuziva kuti mimi vana venyu vanoendawo kuchikoro here? Uye munoendawo kuhospital here? Panguva yacho nayo yatainamata tichiri pamwe chete nemurume wangu. Taiita sei? Vanhu vaitenda vana vaienda kuchikoro. Vanhu vachitoenda kuzvipatara. Panguva yacho nayo. Saka ivo kwava zvizhinji nokuti ivo vachibva panapa tingatongotaura kuti takazosiyana naivo 2020. Okay, 2020. Vachibva pano vachienda kupi kufamba. Vachiti inini hazvichaita kuti nditi sei ndigare kuno kwini ndakuenda kupi kunogara kufamba. Saka mudzimai wavo wakabva naye panapa vakabva nemudzimai mumwe chete. Mudzimai iyoyo ndiwo andinongoziva chete. Nokuti kubva kwavakaita panapa 2020 havana kuzombobvira wakaita sei vakadzoka kuya kuno kumusha. Ndichibva ndangosarawo ndine vana vangu 2 vakomana veSadreki naMona. Ndo ndakasara ndinavo. Makasiyiwa vachienda kuchikoro kana kuti vanga vasingaendi? Vana vangu vasingaendi kuchikoro. Venga vasvika here pazera rekuti vakwanisa kuenda kuchikoro? Panguva yavakabva panapa vangu vane mazera ekuti vaende kuchikoro. Sei imi musina kuvaendesa kuchikoro? Panguva yachona ivo vaigara vachitaura vachiti vana vangu havaendi kuchikoro. Ndozvavanenge vachiti vana vangu havaendi kuchikoro. Saka inini ndichibva ndatongoitawo sei ndichibva tangoitawo saizvozvo. Konzero vaiti kudii? Ivo vaiti pane zvandakaivairidzwa nemwiri. Saka vana vangu havaita sei havaendi kuchikoro. Saka inini ndichibva ndaingoitawo sei handina kumbovapirisa, handina kumbovaita sei. Ndichibva ndatombotaurawo nehama dzangu ndikati madzibaba vari kuti vana havaendi kuchikoro. Vamwe vakati ivo havakwanisi kuti uvaitise nhamo.
iye ndiye muridzi wevana, iwe hauna kuenda nemwana, saka unotofanira kutedzera zvinenge zvichidiwa nemurume wako. Saka ndangoitosipi saizvozvo kuzokuona nhasi. So kusara kwamakaita kuenda kufamu, kusara kuti makange marambana kana kuti makasara zvokuti maisada kuenda kufamu? Kusara kwandakaita panapa kweve kusiri kwokuti tenge tarambana, asi kuti inini ndinakatomboti inini hazvichagone kuti inini ndiende kupi kunogara kufamu. Nokuti chakaitika ipapo, ivo vakabva panapa vachibva vatakura mainini mukadzi womudiki, vachibva vaenda naye kufamu, vachibva vapinda kufamu uku, vachibva vasvika vachinovaka dzimba dzavo. Saka vachibva vati tapedza kuita sei kuvaka, takuda kuuya kuzokutorai kuti tiende nemi kupi kufamu. Saka inini chibva ndaona kuti hazviiti, kokuti ivo vakatanga kuenda namainini vachindisiya ndiri baba, ndiri pamini ndiri mudzimai vake mukuru. Ivo ndati ndikaenda inini ndakatoona kuti handaizogara zvakaita sei zvakanaka, nokuti mudiki aitondiita sei, aizotova namukana wokutondiita sei, wokutonditonga wenyu, nokuti hamuna chamakaita papi panapa, musha wenyu makasiya kupi pamureva. Saka ivo ndangoti inini nege ndiramba hangu ndakagara papi pano pamusha, semasviro vakandiita kusvikoona nhasi. Ndazva muchitaura nhau yevana, mukuru ane makore mangana? Mukuru musikana ndova 96. Akura zvakadai? Alright, 96 ndataziva makore acho. Alright. Akaenda kuchikoro here? Musikana mukuru akaenda kuchikoro. Akagumira palevel? Akagumira form 2. Alright. Asi akatoroorwawo? Akatoroorwa. Alright. Okay. So mwenye wakazokuvapa instruction kune ava dika? Alright. But inini mama, baba zvakasara zvakaenda kufamuka, made makatorawo vana kamuwanisa kuchikoro sezvo ingasadzoka, kuti maingotyawo kuti sezvo ndapiwa instruction zvinga zvisingatoiti nyangwe vanhu munomu vaitozviziva kuti baba vacho vevanapa vaita sei, vakatooma musoro zvakaita sei zvakanyanya. Nokuti kuti ndivati, nokuti chakanyanya kuitika kudaro, nokuti vachienda ikoko vakandisiya ndine vana vatatu, vakomana 2 vamakaona nemusikana ainge ari va2003 panguva yachona iyoyo. Saka inini ndakabva panapa ndichibva ndaenda kwandakaenda, ndichibva ndatovasiya panapa vari 2, ndakatakura vana, ndibva ndati sarai panapa ndiri kuita sei, ndichadzoka semasiro andai ndakaita futi chii. Saka ndasvika panapa ndakatosvika kumasikati saizvozvo, ndibva ndatoona mukomana ari ega, ndatongosisi wako aina kupi, vachibva vati handisi kuziva kuti aina kupi, ambofonerwa avanzi izvoni hamune munhu anoita sei, amufonera ati uyu akupi. Saka ndokubva aenda. Saka ndichibva ndatogara kutosvika zvaari nyore, mwana uyu asati aita sei, asati adzoka. Saka pandati mwana uyu asati ambozviita sei, asati ambozviita, kwaagwena kupi, atizirai aita sei. Ndichibva ndatarisa mumba hembe dzake dzirimo dzese, ndichibva ndati kune mumwe wake ainge akabate chii, hanzi haana chakaenda akatakura mama. Ndichibva ndabvunza bvunzawo manesitedhi vangu, ndati mamboona here mwana wangu musikana, zvikanzi tamuona, asi anga achiti ndafonerwa ndanzi yatisangane kupi kwamabika kuchikoro, utore chikafu chokuti mudye namama ane vana, hanzi imbomumirirai pamaanoita sei anogona kudzoka. Chibva tagara, ndichibva ndagara kutosvika kumapasti 7 mwana uyu zuva patondoka patosviba, mwana uyu asati auya, ndichibva ndatomhanyapo pashamwari vangu vanesi pamusoro, ndibva ndati mai Ana, madzimai mimi handisi kuvaita sei, havana kudzoka, handisi kuziva kuti ari kupi, vakutouya kunoku, vauya kunoku, ndakutoti madzimai musaita sei, musabatikane zvakanyanya, musachema, zvisiyirei kuna Mwari, munomuwana. Mimi anga ari mwana akadzikama,
akazvibata anogona kupi ngati ndozvokundinesa. Saka ndopana kabva ndatora foni yavo chibva ndafonera watifonera baba vacho maudza kuti mwana mamuita sei pamusi pomwana. Zvechikwadi ndibva ndatora foni iya ndibva ndatofona ndibva ndati makadii baba, vachibva vachiti kumakadiwa, chibva ndati mwana kunyange handisi kumuwana mhire maita sei, ndamushayiwa handisi kuziva kuti aenda kupi. Ivo mazabva vachibva vatangotaurawo zvavakataura vati mwana ndikumuita sei, ndikumuda, ndakakuudzei kuti handei kuklasi mukaramba kuenda kuklasi ndizvo zvamai muchida kuti mwana iye atorwe nevanhu vasiri vanamati. Ndakakuudzei kuti mwana wangu ndoda kuti atorwe nevanhu vanonamata. Kana atizira kumusha ikoko, pamusha ipapo uchatoona kutoti wabva uchienda kupi, kumusha kwenyu, vanhu vasina kuwana mwana wangu. Saka ndichibva ndatovati hazvina hazvo chakaita sei, chakaipa ini ndangoti ndikuudzei kuti ndozvakamira kuno. Ndichibva watokata foni yavo. Zuva iroro ndakatotadza kutodyawo sadza ndichingofunga kuti mwana uyu aenda kupi asati ambozviita mwana uyu. Shamwari yangu ichibva yatouya tichibva tatogara munongecheni tichitotaura achindidzoredzerawo akati madzimai musafunge zvinhu zvakaita sei zvakawanda maringe nemwana, mwana pane paari, zvichaita sei achauya. Ivo shamwari yangu ichibva yadzokera kumba kwayo, ini ndichibva ndatopinda mumba mangu ndichibva ndatorara nevana vangu. Kumapasti 12 mwana uyu achibva afona, musikana iyeye achibva ati mama maswera sei, ndati taswera maswera, ndati uri kupi, zvanzi ndiri kunhongwa, ndati uri kuno kwaHarare. Ndati ko waenda nei, mari waiwana kupi yekuti usvike kwaHarare. Zvanzi ndatsvaga mama, mama musanesana zvenyu, ndamunhu mukuru ndakuzvishandira. Ndikati ko chakunesa chii, ko waitirei zvokunditiza, wadi kunatsa kunditaurira kuti mama ndizvo zvandafunga. Kana waona kuti upenyu hwatiri kurarama pano pamusha hwakaita sei hwakareba, ko wadi kunatsa kundiudza zvakanaka usina kubva uchitiza. Iye panguva yachona aiti ndiri kuno kwaHarare ndiri kubasa. Iye akanga ari kupi? Ndibva ndati aiwa zvina zvazvo zvakaita sei chakaipa. Tagara kudaro ndakangoswera musoro wese wezuva ndakangoti kuti handina kana chandakadya kana chakaita sei, ndakangoone pfungwa dzangu ndichingoyevedza misodzi ndiri pano. Saka rare mangwana racho ndopakazofonwa nababa wacho vachibva vati maswera sei, taswera maswerawo. Ndati ndikuudzei kuti musanesana zvenyu, musikana ndamuita sei, andifonera achiti izvoni baba, inini ndamunhu mukuru, ndanemba yangu, ndakumurume wangu. Saka ndobva ndakavati nhai baba, ko zvakatanga rinhiko kuti mwana musikana anoudza inini baba kokuti ndakumurume achitadza kuudza chii inini amai kana kuti tete kana kuti mbuya wake. Zvakatanga rinhi izvozvo, hanzi ndatoshamisika nazvo, achindiita sei, achindiudza kuti ndakumurume wangu. Ndikati inga pandiri atara akati ndiri kubasa. Saka ndobva ndakati kuna baba wacho, ndati saka murume wachona ndiani amutora, nzi handisi pari zvino, handisati ndakuziva kuti ndiani amutora. Ndichibva ndati oraiti zvakanaka, ndichibva ndaita sei, vachibva vatoti ndafara zvokuti nekuti mwana wangu atorwa nemupostori, zvandaigara ndichingotaura kuti mwana wangu ndoda kuti atorwe nemupostori sezvazvakaita asisi wake zvakare. Ndati aiwa hazvina hazvo chakaita sei chakaipa. Ndichibva ndatoenda usei uye wachibva wakata foni. Ndichibva tagara, ndichibva kubva ipapo hawana kuzoda kuzoita sei, kuzofona kuti waite sei, wataure nemadzibaba.
chibva tangosiyana kuti nazvo chibva tasara zvedu tiri papi tiri pano pamusha unowu. Saka tagara gara kudaro ndopatakazonzwa nezvemwana wangu musikana uyu. Vamwe vakuti madzimai musanyanya kufungisisa nezvazvo nokuti munozopedzisira mazoita sei mazotorwara kana kuzopedzisira mazobatwa kana BP muchikatadza kuchengeta futi vana ava vadiki vamina ava nokuti vana vachiri vadiki. Saka muchibva ndazongoendawo ndichingokanzirwa nevamwe vamanesi vangu vachitariwa zvisirei naiyo mari ndinoita sei ndovanotonga. Musanyanya kufungisisa nezvazvo, mari yavachakutungamirirai. Chibva tambosiyawo zvakadaro. Saka chibva tagara kudaro, vamwewo vemuHarare umu waiti ukasangana nevamwe vakati vamwewo wati makanzwa here kuti Mimi akatorwa nanhingi, munomuziva here? Ndikati ndinomuziva, hanzi ndiye akatora chii? Ndiye akatora Mimi, ndiye akagara naMimi, hanzi baba vacho naye. Ainge akura zvakadii makore achifunzira? Mimi uyu ainge ari wa2003. Vaatorwa gore ripi? Vatorwa 2020. Okay, muna September. alright. Saka ukubvawo ipapo nemwana wangu musikana iye kusvika iko zvino zvatinazomboona nanhasi hamuna kana nhamba zvekuti mukwanise kufonera kuti asi kufonera but kunzwa kwenyimimi hamuna kumonzwawo nyere kupi here kana kuti sei asiri kufonera kana kuita sei? Zvinoita vese zvavo hapana ndinoita sei vandinotaura naye varipo kudaro nokuti kunoti vakomana 2 vasikana 2 vari ikoko. Okay. Saka mune 6 pesi pamwe chete 2 vari panapa navo, saka avakuru ava musi kutaura navo zvachose. But waziva kuti amaivo vari kurarama sei, vari kudya chii, kufungidzira kwenyimimi sei vasiri kutaura navo? Mune zvamuri kuvatadzira here kana kuti vane zvimashoko avakaudzwa musataura navo? Izvozvo zvinotondinisawo kuti sei vana ava vasiri kutaura neni. Nyangewo hama dzangu ndakatombozamawo kuti nditaure nadzo ndichivaudza kuti hapana mwana wandinoita sei wandinotaura naye. Vakatombozamawo kuti vaite sei vataure navo. Saka vanoda kuti vataura navo paipaipo kuti mama waini muri kumbotaura navo here, ivo vanenge vachiti vanobva vatoita sei, vanobva vatobhuka namazama. Vana venyu shuwa mai vakabuda mudumbu renyu vasingadi kutaura namai vavo. Zvakaoma. Saka pavana 2 apa vamunawo panapa vane makore mangani? Vana 2 vandinawo panapa, mumwe wacho mhombo wacho ndewa 2010, mumwe wacho ndewa 2012. Vakamboenda kuchikoro here? Vanombobvira vakaenda kuchikoro. Hamudiwo here kuti vaende kuchikoro? Vana vangu isaka ndaitoda kuti vaende kuchikoro, asi chekuita paine pasina nokuti vasina kuti vaite saka taritotanga kuvaendesawo kuchikoro nekuyo kwakaita mapurisa akauya tikataura navo. Vakatotanga kuenda kuchikoro? Makorokoto vakatanga nezuva. Okay. Saka vari kuita magrade avo? Saka kuchikoro kwachona vakaiswa vakanzi vanotangira grade 1 sevana vasina mbovha vakaita sei vakaenda kuchikoro. Saka kuchikoro kwacho vaitaura vachiti zvoni tichatangira kuti vapinde grade 1 tinenge tichiona nokugona kwavo kwavanenge vachiita sei, vakakasika kubata zvavanenge vachiraidzwa nevadzidzisi vavo tinenge tichizovajambisa kusvika vabata magrade avo. Saka kunenge kuchibhadharwa mari kuchikoro? Saka iko kuchikoro patemu vanoti
akatanga akaenda kuchikoro nemandi nezvikuru. Saka ikozvo nezvipari zvino vari kundoenda nechii nehembe. Zvinezvi handina kana mari yekuti nditenge chii mayunifomu, nekuti iko zvinezvi ndiri pamba handina kana chandiri kuita nyangwe chinondipawo chii mari. Saka ndizvo zvinhu zvandiri kungokumbira kuti ruzhinji rweZimbabwe kune vese vanondiziva vakwanisa kundibatsira kuti vana vangu vaite sei, vaende kuchikoro. Iko zvinezvi inguva yechando, ipapa vari kungoenda vasina futi chii vasina kupfeka zvinodziya, havana majuzi, havasati vane mayunifomu akaita sei akakwana. Ari zvino vari kutongoendawo nehembe, hapana kana chati chava. Ndiyo nguva yekuti kana muchida kupa vatari nhamba dzenyu munosagona kuvapa futi. Kana vaida kukubatai munozoita sei? Kukubatai munosabedzera nhamba dzenyu. Nhamba dzenyu dzinoti kudii? Nhamba dzangu dzinoti 0783000695. Alright. Ndofunga vatari madai kudzidziswa nhamba idzi. Right, touya kubva kusunga kwawakaita makambovashanyira here baba? Kusunga kwawakaita handisati ndaenda kuzoita sei kuzovaona. Ko chikonzero chii? Chikonzero zvacho zvinhu zvacho mari yekufambisa ndoyandisina. Asi makaiwana munokwanisawo kuita sei kuvashanyira? Pane vakauya vacho nateta vangu vakataura kuti tikakwanisa zvamuri kutaura kuti imi hamuna mari, tikakwanisawo patinenge takwanisa tinogona kuzokufonera tokuti tisangane pakati toita sei kuti mukwanise kuuya kuzoona chii mazivava. Tikati alright, tongofura inoita sei. Then touya panhau dzekupomerwa madzibaba dzisidzi. Imamuda kumudzowo runyere kupene zvazvo here? Kune zvamadzibaba zvokugara kwako kwavakaita kupurazi, nekuti chaitika iwo nhau dzavo asingatodi kutoti ini ndiite sei nditoziva. Nyangwe vakatorwara vari ikoko taizongoitozvongozwawo nemakuru nevanhu kuti madzibaba makanzi ndinotorwara, asi inini kwandiri mudzimai wavo chaivo vengu vasingatodi kuti ndiite sei. Zvakafanana naizvozvizvo nokutoti nyangwe vana vangu vari ikoko hapana kana mwana hwane akatomboita sei akatombofona kuti mama ndizvo zvaita sei zvaitika kuna baba, baba waita sei wasungwa. Hapana kana mwana hwane akamboita sei akatombonditaurira kusvika izvozvi. Saka zvokureva kuti kubva vana venyu pavakaenda kunogara kufamu, ukama pakabva vatori kuchekwa kana vasingatauri navo. Ndozvazvikutoreva kuti ukama hwakabva hwaita sei hwakabva hwatochekwa, kwokuti ndarambirei kuti ndiende kunogara navo kupi kupurasi. Zvakaoma. Kuti amene mashoko enyu amungade kutaura ekupedzisira ndeyekuti mhuri yese yeZimbabwe iri kuonekwa nguva ino. Ini chandinongokumbirawo zvangu kumhuri yeZimbabwe, kune vese vanondiziva nevamwe vasingandizivo vachinzwawo kutaura kwandiri kuitawo kwokutiwo ndinokumbirawo kubatsirwawo kubva pane chikafu, nekuti iko zvinezvi tarirai kuti igore rakatoita sei rakatooma, hatina kana chatakaona pai mumunda. Mamwe makore zvinge zviri nani kwokuti ndairimawo ndichiwanawo pandinowanawo pati padiki ipapo ndichitokohwa ndichitoisawo pai mumba padiki ipapo chandaikwanisa kwokutiwo ndikakohwawo ndaitokwanisawo kutosvikawo gore racho rinouyawo chikafu ichochi ndine vana vangu. Asi gore rino remanje gore rino rakatonyanya kutondionera zvakanyanya, nekuti handina kana chandakabudisa pai mumunda, ende chandiri kuita pano pamba handina kana chandiri kuita zvochinondipawo mari. Saka ndikutokumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe
nevese varikundinzwawo sekutaura kwandiri kuita kuti anewo paanapo anokwanisawo kundibatsira kunyange kubva kune zvekupfeka zvevana, nyangwe kanawo bhutsu, nyangwewo hembe dzekuti vapfeke nezvinenge zvichidiwa kupi kuchikoro. Iko zvinozvi takatonyanyisa iko zvinezvi zvokuti mayunifomu, nokuti kuchikoro kwachona wakangondipa vhiki imwe chete yokuti wakangoti pa2 days kana kuti 3 days zuva rechi3 vana vanofanirwa mayunifomu akanoita sei akakwana. Saka ndizvo zvinhu zvekutondinesa izvozvo zvinezvi kuti ndoita sei, ndowana kupi mari yacho yekuti nditengereti vana mayunifomu. Chaiko zvinezvi kuri kutonhora, vanongoenda vasina kana mavhisi, vanongoenda vanongoriwo nehembe dzavo idzodzo vachingotonhorwa. Saka ndozvinhu zvandiri kutokumbira kuti kune hamawo dzangu vandibatsirewo, kune vese vanondiziva nyangwe vandaimbonamata navo vanokwanisa kundibatsirawo nezvekupfeka zvevana zvinodziya, nyangwe vari pano pamba nezvo zvose zvinodiwa kuchikoro kuti vakwanise kuendawo kuchikoro. Pane imwe nyaya inondasiyira, muchiri kuenda kumasole, but muchienda masole api nyaya? Isusu tichiri kuenda masole iyo Joni masole chishanu ndiyatinoonamata. Yainamata murume kana kuti imwewo? Imwewo. Alright. Kuyainamata murume wenyu kunoku haikuzve kumasole? Kunoku hakuna. Kwakazongosarawo tichiendawo imwewo yakasiyanawo neyana madzibaba, nokuti yatinonamatawo inoti mudzimai mumwe chete, murume mumwe chete, vana vanoendeswa kuchikoro, kuzvipatara vanoita sei vanoita. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yange tinayo muzuva ranhasi. Sekutaura kwaita mama, vana vavabatsira nhamba dzavo, ndofunga vakwai. Sununguva yekutiudza zvamunofunga mucomment section. I am out.